Panguwa Inonyati, may you kindly kiss the bride. What up, what's good with you, famous boy? That's good to do. I'm making channel and so guys, I know to mess my mira from me, understand? I know you all guys are I'm not so gazgana kana musina kuonzwa goa kwandiri. Yeah, I'm the one and the only trusted source in Mako, understand? So if you're interested, like, comment, share, subscribe to the channel for more and more, understand? Road to 6,000. Maybe if you are watching this or in 6K already, so road to 10,000. Yeah, I understand. So yeah, I'm gonna show you so we come to what anyati watching and kana marines, right? That's yes. Achitodana. Nyata ita chodi isati yamuone kwa mchati sukanzi iwe chimira zvakwana. So if you wanna watch it, please like, comment, share, and I wanna give you the most important part in chat with Nikanda Kona Nakawanda. I'm going to change my links, I'm going to show you the name is here. And yeah, I will keep on giving you my updates. Can I download the Murui engage Murita Shanaka to those who are post alive. So Napotis I will have 2 minutes to pay my updates nice and because you guys are my favorites, obvious. Why not to far and to guys, you understand? So let's go and watch Abachinja na Marines. Let's go, let's get it. Nana mai wachiona tinotenda uchatevera kumashure kwangu nemasoko aya ini Gilbert nasi Joy izuva redu nemhete iyi ndinokutora uye mudzimai wangu wesvitsa uyu uye mucherechedzo werudo rwandatadza kuvhura pakati pemwoyo wangu kuti uone asi ndaratidza nemhete iyi kuratidza kuti ndinokuda ndichakuda ndichakuchengeta kusvika rufu rwatiparadzanisa mururu nemuridzo kuna Jesu. Tinotenda regaiwe tuwitnesse Joy achipfekedza Gilbert ring maraitira zvakanaka ndizvozvo chaizvo kunyange neshoko raMwari rinoti mudziyo mutete saka unomubatawo with much caution. Great. Tinotenda tiregai panguva ino tuwitnesse Joy achipfekedza Gilbert ring maraitira zvakanaka. Wonderful. This is beautiful. Iri sei ringi? Joy ngone mashoko mashoma. Mambozwawo. Pai yakanakisa. Murune muridzoko. Tinotenda Mwari, tinotenda uchatevera kumashure kwangu. Mwari vachitira zvakanaka. Uchipfekedza mudiwa wako ring. Distance yangu unondikanganisa pa distance apa. Wonderful. Tinotenda. Great. Pfekedza hapo Gilbert ring. Mbatsirei. Wonderful. Tinotenda uchatevera kumashure kwangu maratidza zvakanaka. Ini Joyce ndinotora iwe Gilbert nemhete iyi uchava mucherechedzo kwose kwaunoenda kuti ndinokuda uye ndichakuchengeta tichachengetana kubva zvino zvinhu zvichioma zvinhu zvichinaka tichange tiri tose kudzamara taparadzaniswa nerufu. Mwari vachitira zvakanaka. Tinotenda Mwari vakanaka. Tivaomberere maoko. Wonderful. Soderai padhuze. Tinotenda. Soderai padhuze Joy. Bichana. Great. Tarisa munhu maziso. Joy wakunzwa sei?
munhu unofara akakwedera padhuze nemudiwa wake, asi pane zvimwe zvinoitika zvikuru sei wakaunganirwa navabereki kudai. Wonderful, wonderful. Joy anobva apererwa nemashoko. Nyati muri kunzwa sei? Ndinobuda sei? Handizivi ndofanangura sei. Ndinotenda zvikuru nekuti vakanditendera kuti inini ndinge ndichikupawo mwoyo wangu, iwe uchindipawo mwoyo wako. Wakanditendera kuti ndipindewo mulife mako, ukatendera kuti mwoyo wako upinde mulife mangu. Saka ndinoda kutenda zvikuru nekuda kwaunondiita ndichiti inini aiwa ndinokudawo ngewangu. Muri nemuridzoko uye wainda nepi Joy? Nyati vanodetemba wainda nepi? Seberai padhuze, seberai zvakare. Joy social distance. Uri kunzwa sei? Uri kunzwa sei? Nyati musanyanya kudzvanya namaoko, mudziwe mutete, mudziwe mutete. Nyati tinotenda, tinoda kuti panguva ino vangotipa chidimbu cherudo rwavanopanana mubedroom mavo. Handiti ndizvo here? Mubedroom mavo. Saka panguva ino Nyati, may you kindly kiss the bride. Wonderful. Kana uchida kukotamira, kana uchida kudini, nokuti dzimwe nguva haiti dzinosiyana, ichazounogona ipapa. Pamba mukomana ndanguva ndikumashure kwanguva. Zvakwana here hama dzangu? Zvakwana? Esimetio? Hazvisati? Bhobho yaramba? Mafanzi aramba Nyati? Mafanzi aramba? May you kiss the bride. Wonderful. Tinotenda zvakwana. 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 Joy, chingopa Nyati ma highlights. Chingopa ma highlights. May you kiss the groom. Iwe ndiwe wakusota munhu. Sota munhu. Handisi kuzviona ndakatarisa kusaidi. Kana ukada kuchinja mabatire. Yes. Zvakwana. Tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndimwari vanogona. Nepatasvitswa ipapa, ndichakumbira kuti vagouya vagare pasi vasaine baro ravo remuchato. Mwari achiita zvakanaka. Yo. Guys, I beg guys, hope you have enjoyed watching the video. If you have enjoyed, please like, comment, share, subscribe to the channel for more and more content. Understand? One blogger, no any makua. Inini, one blogger, and you understand. So I beg guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe to the channel for more and more content. Go and check other updates. Go and check all my vlogs, and you know it. Do not all my vlogs. Go and check it out, man. Yeah. Tango, I love you guys. Let's go. Let's get it. Check out another next video. Ndakafanira kutamba neFirst 11 obvati machangu. Alright, kuna na Ronaldinho. Zvituna zvega zvakabva apa nechero zvakangoro. Tindiro kutirwa bonga pane. Oyo. Ko wakuvloga? Ndasvika. Oyo. What's good YouTube? Benga. Yes. And now tapa access. We are going to make
Milk Boss Strand. We're going to Milk Boss Strand, you understand? And now Tripa says Mina 12 Sunset Beach. Tripa garage panapa, you understand, as you can see. And there I'm still with the boys, you guys.